Dumela bakulu dinyame Tijan is back ngemsana ndadzoka zvekare nhasi panapa ndine imwe nyaya yandakaona kuti nyaya yanetsa. So panapa nyaya yakatika ndekudai so vanhu vari kungotaura nyaya kuti hey kuchazoitwa fresh elections hey kuchazonzwai so nyaya hombe iripo manje apa kudai so pari kunzi imimi mukutaura kuti mungada kuita fresh election panoda 2 years ka kuti mugadzirire ka pazoitwa zvevoters zvechichi. So panapa ndiri kusangana nenyaya kana kuti yakanyorwa pabepa rimwe riri kuwanika online newspaper riri kutaura riri kuresponda nyaya iyi richitaura kuti ndo respond yabva kuSADC kwacho vari kutaura kuti you don't need months to register people. SADC iri kunzi yadaro ndo manyoro zvakaitwa pabepa iri vari kunzi SADC has assured the people of Zimbabwe that their delay in announcing fresh election in Zimbabwe will not at all affect the credibility and preparations for the June 30 in Zimbabwe. Our sources within SADC say you don't need ages to register people for an election that can happen in even 2 weeks. Look, Zimbabwe is not new to holding election. What has been wrong is the way elections were held. Our sources within SADC say some people of Zimbabwe still have the Zimbabwe Electoral Commission ZEC in their mind. The experience is a bad one. ZEC has made the people of Zimbabwe believe that years are needed to register people and even more for verification, but even with as much as 5 years for ZEC to register people for the next election, a lot of Zimbabweans still would find themselves from the voters roll. SADC will supervise this fresh election in Zimbabwe and present the region with an opportunity to learn how to run an election democratically. Our sources within SADC say Zimbabwe held harmonized election on 24 August 2023, which Electoral Observation Mission terms dismissed them as failing to meet the international standards for a democratic election. SADC dismissed them as well with their SIOM report on Zimbabwe election, which said the Zimbabwe election fell short of the revised SADC and principles of a democratic election 2021. SADC will announce fresh election in Zimbabwe to correct the illegitimacy in Harare brought about the flawed election plebiscite last year. Ndo muri yeZimbabwe nyaya yandasangana nayo yakanyorwa panapa zvichinzi imimi zvekuswera muchimirira kuti muri kuda kuzonzi pazogadzirwa zvevoters roll ingawani ZEC chayo ikatomboita inoona rova 5 years but wotozoona kuti vamwe mazimba vari kutoshaya mazita avo muvoters roll pacho saka nguva yacho inenge ichitambiswa. So panapa pari kunzi haisi nyaya yekuti kugadzira voters roll but nyaya iripo ndeyekuti maitirwo anga achiitwa zvimaelections zvenyu zvekuZimbabwe ikoko ndo anga ane problem. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iri kutaurwa pano ndo mhinduro yabva kuna vanhu vakawanda vaibvunza kuti saka kana muchiti kuri kuda kuti fresh ingredient inozoitika sei ipo pasati pagadzirirwa panofanira kunge pane mapreparations anofanira kuitika for my years kana kuti 2 years vanhu vachigadzirira ndo pari kunzi 2 years dzacho dzamutaura dzakatowandisa 2 weeks chaidzo dzinogona kupedza basa. Muri yeZimbabwe handisi kuziva kuti zviri kunyatsozoperera kupi zvinhu izvi takazvitarisa nekuti iko zvinezvi vanhu vasvika pakuneta vanhu mwakatosiyana nazvo vamwe vachatodi kutonzwa nezvazvo vamwe vari kungoti ndezvekunyebo hatisi kunziva kuti nyaya yacho inoperera kupi. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yandanayo nhasi ndakakubatira zvekare ndichisangana nayo pabepa iro randaisa mungozvionera kune vanenge vachida reference munyatsoenda munoverenga mega panewspaper muchiona nyaya yacho manyorero yakaitwa kune vachangotibata pana pari first time yako wasangana na the nyaya metizhin tinoweka nyaya kunge mets